Hey people. Hey. Should you say Mori boy? This is phone yang pa charger. How you people? How you? Hey. Mori boy. Yes, what's guy up and this is a charger. Hi guys. Hey people. Richard National Jehovah Msiki Wedding. Hey, Muribo. Hey, should you say Ribanya? Muribo, guys. How are you guys? How are you? Hey. Gloria Messia, Brit Wilson, Tuna come a long time. Tashinga Mavura, say, Shengeka Mujgira Yuveta, and how you? Notes and the Mercy, Constant Shimanda, Sandimlaka, Leslie, right? Mimi Madao, Peshuma Shinchu, Tendai Chirinda, Kappa, Tendai Capito, Cecilia Kanokamwe will say, Nancy seven thanks to say innocent, Grace Nyashama Kofa, Loveness, would you say, Imoka Chawira, would you say? Patient uchanga peshi machine. Oh, peshi ndakazokufunga zro. Tikati peshi angari pakona peshi anambotira kana word peshi unofana kupinda nhasi kana kuti yesi ramana. ndo accuse ani manje akatazotaura Lincoln ndo blema Lincoln naRichard. ndo blema Lincoln naekra na Richie, how are you? Richie, come here, my friend. I miss you, Meklo. Thanks. Omi jamba. Say, tinde kapito ndakumhurusa kakawandisa tinde kapito. Vongai. Yes, medai. She say. Elita bungu. Loka dichidinga. Aganti ekerin. Ganti se link mupinde ganti se link mupinde kuZimbabwe kona kidza shamwari ukasada kufunga nhamo because ukafunga nhamo unogona kusora kavata kira unogona kusora kavata uchingochema guys every day saka kuZimbabwe unofanira kutozvinakidza ndokutoti kunakidze otherwise pasina izvo unogona une stress. Ndise link. There is the link. Randaisa up for guys. Ndamhorosa munhu wese. Mimi, good night. See you tomorrow or the day after tomorrow. Ndasuwa kuona dai. Don't worry guys. Dai muri kumuona very soon. It's unfortunate kuti ndashaya time yekuzenge ndichi editor tumavideo shwangu nasi. Asi ndasara ndiri busy. Hanzi asi makawanikwa. Handiwati maidai zvinorevei maidai asi makawanikwa ndisi kunyatsoziva manje kuwanikwa ezeni kana mukomana here kuwanikwa ezeni kubvisirwa pfuma here kuwanikwa ezeni kunzi kuwanikwa futi ka kunzi tomboona mnanoti wawanikwa memwana. Ayo Summer Sieves say garwe vagarambwe. How are you? I'm just excited guys. Nasi I went out and about. It was really nice. We got a good gesture from one of the followers. Unfortunately, vanenge vasingadotaurwa, I won't mention Master Hour, but it was really nice and we actually enjoyed. Kune mamwe places aunewo usingazivi
aunozongoona nekuda kwema-followers. It was nice as usual. I travel around with one of my brothers, and Nasi, I had to travel na Noshi. But it was really nice, guys. We saw places. The man wanted us to like a nice place like that, but it was really nice. Fortunately, watch on your at Twitter. Angoti ndangokutreata iwo, so zvekuzonzi ningi handidi. So that's what happened. We went, we saw, then Moro Serichi, what do you say? Richard, tanyata kuzviza uri sei? Naomi uri sei? Hanzi Shema yesu wakanyora kuti uri boy here. Nice, guys. I didn't know kuti social media inoita kuti uzoziva nzvimbo dzausingazivi. It's caustic. Yeah? Wakamba mwati mvura yepanzvimbo yausingazivi ugohwa mvura yokuti sekutoti inotapira seshuga. Ichi ispring water. Ichi itotipe mvura. Yeah. Same water. In just different. Because unewainda panzvimbo yausingazivi. So it tastes different. Nyama noona everyday kuda kungoti waseva nesadza musiyo inotesta sekurya chimwe chinhu chabva kudenga. Because wainda panzvimbo yausingazivi. Gore ndodzipedza. Kune dzimwe dzisingazorekodhi. For example, dakuza example, guys, mukazomboona menyukira musiyo ndinotomwaya mapicture because pa WhatsApp status handinyanyi kufara paikira panonzi paFacebook mazana handizivi sei ndiringosva handisati ndaekera handina mwoyo wakumboposta picture ndinomwaya paekera manje ndinomwaya pauyu ndomwaya iyo yekera ndochii manje yekera ndo matauriro atoita iwayo ekutoti yekera ameno hazichatobudi ndo matauriro atoita kwedu kumba kwedu uko zvokuti yekera. I don't know kuti ndikini yekera nanhingirikini kana nanhangirani ndo matauriro atoita pane ichoziva ndikuti chii. Saka ndachagoziva here kuti ndandichagoti chii paya ndatoconfuse kandiri mainde ndandichiti kudii. Wanga uchiti payekera paFacebook haufariri kuposta chichi chamene amazuva handisi kumbofora ndinomwaya paWhatsApp status munoti eke nawo. Handine ndichipya kupapaidza kuti inoonekwa nanani status anenge ari friend yangu waneiona because pane dzimwe nzvimbo ngatisingadi kuri nemaka. Kune dzimwe nzvimbo dzisingaiti kuti unge uchirekodha uchida kuekera. Mwana wainda ikoko kune out and about yevanhu vanenge variko iwo wanika uchibata chifoni pese ungoti hi guys nhasi ndiri kudawo vanhu vachipakwa ikokoko ungasarohwa. Nhasi ndaita mwana wakanaka zikamboiti aiwo unenge unotyawo kurohwa. But pane zvibhadhakuta palife chaipo iwewo zvakafanira kuti maenda kana kuti ndoshautise kuti kubeach pakazara muti pafunction votanga kunhingirikina kungotora chimavhidhio azizonyatsi kunakidza like some people won't be comfortable naizvozvo. And also unogona kudero pamwe munhu iyeye hauzi kuti vari kutanga kutsvetsvana musiyo kutoudza kuti iwe ndokudai wowanika wakabata chifoni uchitora hazvizoiti. Saka pakadero manje because intention yangu ndaida kuti ndafunga kuti maybe we just gonna have lunch because tatakainvitwa kulunch out of Harare. Tatobuda like tingoti 1 hour from Harare kwatataenda kwachoni then tikabva tikazoiswa kumwe une mvura tikabva tikazoiswa kusvika 3
Tender 3 different places. It was really nice. It was really nice. But andina kwasa tora my video. I just that was my speech and do that. No, don't do this. You know. Wakukanganwa basa rako cheche. No, pakadero ndaona kuti azviite kutora video. And also the nikikini wacho kune vamwe vanhu vanenge vachiti tangokukokaiwo kunzvimbo yedu mumboionawo kuti yakamira sei. Panguva iyoyo I think it was the best decision yekuti tinge tisingabudise vanga vatiinvita vachoni, nekuti paizenge pane nema-different opinions. Ndotoziende with those people ndoziva kuti my conclusion havatani, saka tangoti pangotiwo like isusu hedu mapicha hatidi zveuyu takangoti no it's fine, tikangosiyana nazvo bva ndatongoti ngatisaite ngatisatongotiwo futi video as well, because mangwana unogona kuzovharira musingwi kwakuekera kune vanhu vanodlala pamwe nemaaipapo. But it was nice, guys, at Dunye, but it was nice. Ndikoenda nesikokodo. Guys, ndava vaneshoka nhasi. Wanga usina kuisa kana tumapams here mubhegi naishe. Yazochinjwa guys. Plan yazochinjwa ka. Ndatisina kuisa mapams ndangofunga kuti patungosvika. Inofunga makutafungwa tungosvika then totogara patable todidi, saka we're given like a chance to choose kuti toda kudyira ipapo here, because papane I think 4 different places dzekuti ukwanisa kuti inini ndasikaziva apa brother anga ngazivewo, so in manje tinenge tichitoti kaka ndikoti zvamoda ndozvatoita. Zvazi muda kudya chii kati zvamunoda kudya I'm not even joking. Ndosanachiita ndati zvamunoda kudya ndozvatinongoryawo. Noshenza chimutara noshenza singatauri kana chunhu ngezi. Unodyiswa apa pamanje ka that situation it was tricky because ndasingaziva manje kuti type yevanhu ivavawo how far do you go nemajokes, because kungazotaura risiriro joke racho kungazotaura noabhoa joki, saka handitori munhu kwaye nhasi ndandikadzikama, but ndinofarawo because rengiwo yatiinvita it was rengi yepamusoro zvekudero, saka pandakapuwa invitation iyoyo ndakati nhema, this invitation ndakutokudzai ndakaitirwa before birthday, before muna March. I cancelled because I had a birthday. Ndobva kuti it's fine, ndobva ndazoenda kuVictoria Falls, ndobva kuti it's okay, ndobva ndazodifuta ndichaziva ndazodzoka 3 weeks ndakanga ndichikansela svika nhasi ndopatazoinda, but ndaichifungwa semunhu nemarengi ava vanenge vanawo kini kuti ndasingambofungiri kuti vanoramba ta patience iyo vachingoti alright ende kutozotihosta like that. It was actually weird to me because guys ndachikoko dakatati kadaiso chichikodo nosendakati aiwa vanhu unofanira kupfeka fomo ndikofisa pakashopu kangari padhuze makusentamukira because isusu guys, like I said, that's why took an example, but you know what I'm trying to say, kuti type dzevanhu vachoni vakati invite ndevapi, you understand? Yeah. Saka manje now uchi message brakodi zvikanzi mangwana by around 12
tobva tasangana pakati ho ndakasunga ndikaenda ona ndikati kwanzi imessage na 12 ndikati bo nhasi ndamuka makusese ndigona pane missed call kwanzi asi muchakavata aiwa ndakuvata ndamuka kare ndamanacho makumuka ngezi ndamuka kare chikwanzi ndakati tingorufoni dzazuma 8:30 saka apa manje like I said before type dzevanhu vakati andizivi like kuti unotaura navo sei waona manje ndaenda kuna noshi ndatomona mukati noshi chamwarika noshi ane mazama kamusoi mande mai mwana wa sacrifice ndikati noshi hande chamwari because apaka zvino zvezange ndisina kurongeka ndokansela for the 4th time wangazototi apa pamanje tiri kuti kwa follow up tisu kuti mapa mazodi ndati saka ndopfeka handina chekupfeka ndini makusei nhasi ndakutata handina chekupfeka zvanzi takafomawo zvanzi ndikati manje zvanzi fomawo ini mupfungwa manga ndachitoona kuti wakauya ukapfeka suti wemwana dumbururi kadeosochiuya kakanyatsa kuti ndichafunga kati patanotorivesa kuzi ndofunga vachasvika vakadero mavhundonyura izvo takwa ndoita pasi pakazara pasi nehembe memwana tichiti inoite haiti saka yakata fomo ndeipi memwana tichichaiwa fomo tikasaka ndoidii ndatora ichi chijini ichi ndaaina ndapisa chatsvaka chichini chachoni kazvinozva chacha ndodii zvikanzi ndanoshi harisi fomawo ijini harisi fomawo ndoita sei handina fomo yachoni ndatotora chimwe chizitye changu so ndapfeka chizitye checha chizitye chamendo zvachachingo ndikachamwaika kana vavo vakanditi zvoniwo haukwanisi kupfeka pamberi pevakuru vakaita seivavo amen ndakutopfeka saizvozvo ndikati ndakuita fomo ndoita izvi zvuma ndakutite fomo guys ndapisa apa pane pakatotsva apa ndatoenda nayo yakadero ndaipisa maoko ese ndamapisa pane patsva ndofunga kuseri kweruoko nepamwe apa patsva futi pese ainataka kumanya apa pamanje vanobata time inondinetsa ndigodii paya tarindi kupisa kwakurohwa nehana I don't know, maybe I don't know kuti chachakuitika mbona ndachingopisa uku tadaro yekera ndakuda no siketi bva yadhadhauka siketi yabhoroka ngezi avatsona ndizi kuti iripi yanonyepa ndachadhirava guys ndinoreva nhema iwe ndava ndabuda vaenda vandati the only person andozoti anditore tsono izvizvi kamukashamwari kangu panext door vanaendapo ndikati ndipo tsono zvanzona handizivi kuti ndikati tsono zoti paitsvaka tsono waitsvaka tsono yabhando tsono ndachakusona siketi ndaita dhunge indoendotoinandonoedza ndochi ndikati inoita reformo yacho zvikanzi inoita wigi wakandiisa kwani wigi manje ndotaka kukamasora ndikati kana wigi vandazodhumana nayo ndakangosiya ndakanda ndadipepe saka bhutsu ndodii ugona ndambozvunga ndikati gandise masiripasi ndikati no handifunga kuti vangazoda masiripasi pakadera paiti panoda ndofunga gogo gogo memwana zvikangaonita akuriwa kufamba ndadero paye memwana tasvika kudiko tachinana kukwakwe noshi wangafanana enda nekumwe kwake kwanombogara noshi kuda wasvika akanogeza haachandiudzi kuti wakugeza achichinja hembe kuti apfeke fomawo aimi apa takufonyorwa kunzi muri papi guys mwari wandiregerere ndatanga kutaura nzvimbo dzandisingatombozivi kuti ndiri papi bva wandibvunza kuti madarika togeti here togeti riro nepatatirika ndonga kwangu kune mwarika vandiregerere it's something that I learned today. I'm not supposed to lie panguva unongofanira kutaura chokwadi nekuti ini ndandakutya because vanga tanzi takuda kutosvika takuda kutosvika saka ndoti kudii hana yangu bva changorova ndavati mota yafa zvaitika ipapo ngati vhiri raikira vhiri of course ine problem yevhiri yemotika but by that time I think ndapanika ndati vhiri rafa zvanzi vhiri rafa tipa mashure penyu
Chanzi tipamashure penyu kana mune mota yakamira guys ndaikata foni ipapo ndikati ndobva ndaita sei ndobva ndati asi saka ndodii paya vafudza togeti madarika ndikati tadarika apa togeti tachonika nepatandira ndisazoti ndekupi aish ndadii paya vanga vakuita follow up guys yekuti ndaguma ndati ndanda kuti noshi iwe ndiwe wakonzeresa tarachi navo ina ndichakwanisi ndakutotya pepe ndikati saka mabekwangouta patasvika tosvika vadzokera vainda tasvika vakatimirira guys hadi kunyemera tasvika vakanyatsomira vakati ko zvaita sei ndikangobva ndataura chokwadi ndasvika ndikaudza chokwadi ngati ndokumboregerero ndofunga pandaekera pa ndadavira foni wane hana ndarikamira pageti pauyu ndasvika ndikandokonfesa ndarohwa nehana kuti ashuwa ndikadii ndikati ndadarika pani pacho bva ndasina kudarika zvangu tatikamira pamba pani ndopatatiri ipapo its something but I think that was not professional zvandaita pecho pekuti tadarika patogeti ndisina kudarikapo ndisingatozivi ndandiri pai futi at the same time but vava vatorivo patient zvavo vakatotimirira tikatozotenderera vakatipa toho zvimwe zvana ndisingazivi zvizhinji zvandaonawo ipapo nezvandaona panharaunda yachoni like I said before I couldn't record maona manje so but inini personally ndadzidza zvandasingazivi saka handina hangu kuzviita sei kuzvirekodha but ndadzidza zvakawanda ndadzidzawo hangu kuti sometimes even munhu achitanga anotyisa to that extent those people sometimes they are very friendly very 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 friendly and they are free so it's something I learned today ndisingazoti ndikasangana futi pamwe nevanhu veclasi yakaita seiyoyo charohwa nehana futi here kana chaita sei I don't know but it's something I learned today ini ndinatonyanya kutotya zvekudero but ndochamusika vachiseka vachitowanza vachiita sei ende vaguma kutotaurana nina nochena kutotanga kutowanzirana kutopanana mazita you know it was something chingoriwo unique I wasn't expecting that at all wana manje saka that's what happened matorasikirwa atopera nyaya yachoni but I'm very grateful kutiwo like tasangana nevanhu vakaita seivavo maona manje although ndamboita zvinhu zvisiri professional but something chandadzidza nhasi kuti I'm not supposed to do that at all kungotiwo pamwe tasangana nemunhuwo ane patience maona manje ndikatozokonfesa chokwadi ndo zvaitika akangoseka bva zvatopera then but tatoita sei bva tatozongotanga kutotaura nyaya what But it was really nice guys gogodziya patarekomenda kuti tiende gogo ndaguma ndadzibvisa ndikaisa muekrani ndachifamba neshoka ndandidzipadagura nadzo ini kusvika tadzoka kosta kumwe kwekupesera kwatazoenda ivo vatotaiwa uku kupfekai bhutsu mai mwana hamufambi neshoka nzvimbo ndaiziva here chigeto chinombosaraka ndazikokode nadzo but ndadzisa nhasi chinhu kuti famba netenesi kana nesitombi kana nemasiripas muekera papakaipa guys apa paisusu tatosvika vakarova zvavo simple tasvika vanga vakarova simple vakatotyora vakarova lazy in the afternoon but yeah kandichieisa vanhu manje ndangokuupdatai zvangu in simple way. Hi children, how are you Juju? Ndiribo mwana ari kuchemei kwanzi dadachi iwe aipa kuri sei bhosha tiri kungoona kuti bho zvekuti koko ndingamuchena kuri sei kujoza
Pajosapho ameneko kuti kuzvikona sei? Kuno kuri bhoha waramba mwana kuti handidi kusara. Abva auyawo kuzobudikira shamwari. Ko madhamu varipi? Madhamu varipo. Uya kuno chaudiona Shema. Vari kuuya zokuona. Hanzi naButi Benson ndinoona bhoha. Ndibatei imi Buti Benson. Vari kuuya? Vari kuuya. Uya ke, vari kunyara-nyara. Zvinotendegwa kunyara. Mina tari kuitei papa. Richard Chimbotaura naButi Juju. Jujulen. Zvirizei chero. Mukutizei. Ndisumbotisa bai. Mamuchita sei? Amai. Ndakatorara zvangu iyi. Otherwise kuri sei ikoko? Zviripo chero kuri sei ikoko. Kuri bhoku kunoratidza kuti kuda kuzopisa mai manje kombota kunge kuda kutonhora zvihuisiki. Kuno kuri kutotonhora. Musina kerere. Angati mvumbezo. Atobuda mvumbezo zvake usona enda karowa judzeri chakufa. Chakufa ndozviona kuSouth Africa ndokwanobikwa majuzi ikoko. Anobikwa ikoko. Njambouyawo kuSouth Africa. Njambouyawo mahwani. Ndikaya kuri kuno chaiko kunazotonhora. kuCape Town. Ndomuna kuzindo kuendesa. Busy B. Chimbomira zvichati ndimbohati baba Juju wanda kuti moda kundindisepi? Ndoda kuendesa kubichi chaiko kuPort Elizabeth. Pati bichi harinakidzi muna yekerere. Kunzi munaniko munopisa kunonzi kunana August September. Ndontebo. Ndikati akunakidzi muna August September here kubichi. Ani? Ndikati kubichi hakunakidze muna August na September here. Pakunenge kuchipisa kabati nedotu munonzwa chandu pichana. Ndikauya kuzonzwa chandu handidi. Kuno kuri kutotonhora. Kuri kutonhora? Saka unozoyaya nguva yekupisa yaya manje. Tinazoswera tichinakidzwa. But kana ndichiuya I think ndichagumira kuRandburg. Ndoyazve one day. Unoona kunoku manje vashoma vanosvika, vanhu vazhinji vanongouya kuPort Elizabeth vasvika pamwe nyaya kuti kurera meni. Ndoda kugumira muRandburg ini. Kumana. muRandburg munana sekuru vangu. Saka manje tongouyawo ikoko tokuona. Chazouya kana zvaita youya kuyekera. Randburg tingi tikauya ndinoenda kuRandburg ndomboona hama dzangu. Maybe ndikasina one day ndoita 2 days. But handidi kupfuuridza 2 days zvekudera. Okay, saka tongobudikira zve. Tokuona. Ndichauya kukapa handikuzive kuCape Town. Cape Town. Uya kanimbobudikira toya takachaja chaiko. Muri Cape Town ka muri ku East mati muchi kuPort Elizabeth. Ndiri kuPort Elizabeth. Ndombofunga kuti ndiano hama yangu imwe iri kuPort Elizabeth imwe ndoziva.
Ungashaya. Yakunzi Port Elizabeth yakachinjwa zita ka. Hanzi? Yeah. Moyo zveishu. Baby. Christmas yapedza kutadza vanhu vakavata pasi kuneiko ikoko? Timurese. Atumone kujoza mukuku. Padata tinaro. Hanzi? Wamona mukuku. Uri mukuku. Kandi ndokunogagwa nevanhu here vachinda noshava-shava. Totore mitariko waona ndikutaridze mitariko. Sote vanomaoka. Uyezve, handiti vanhu vane vachinda kunoshanda vachivaka kuno kana vachichengeta vabereki zvoto vanormal izvi. Ya ndizvozvo tiri kutambura musamboudzwa nhema zvenyu ati dhata ndinaro zvangu. Pino yacho ndakatambira yaona dziyo apa ndakafuka bhachi kumakumbo ndona ndakafuka bhachi apa ndakatambira pani waiona. Bye bye. Totendera mangwana dhotorangu rapera. Alright, iri bo issue. Issue uzonditema. Bondema. Issue tore namba dzangu idzo. Azodonha ndada kuti atore namba dzangu issue. Ndisa apa. Issue kana uri kuona uzotora namba dzangu ndandaisa apa. Dautaura naye kuseri issue. Ndiise paseri apo. Issue nditextire kuseri uku. Ino dopota. Uri sei? Ndiripo uri sei? Kuri sei kwamuri? Kwanditoripo amene koko. Ribo amene yo. Kuri sei koko. Uri kusaidi kupiwo? Ndiri pakapa. Kapa muri kuita zvokuti udze wati kapa isinototonga pano. Kuri sei? Ndiri kuzviona ndasvika vamwe vachichema hanzi chikwa. Kapela. Aiwa muri kutonga nhasi nhamo. Richard is from Kapa. You're from Kapa. Hanzi kufish hook. Wow. Kapa yakazara pano. Ndiri kuPretoria. Iwe nyarara. NePretoria. Kuda undiendesa kuKapa handisi. Ndokwauri iwe wanga usingatauri zvekuparo iwe. Kukapa kwakasati guys. Kapa yakanaka wani. Kapela ndakuenda kapa. Mabot. Ndakona mabot. Hatisi kwakashata chero but handiko ka. Uriko iwe. Mungoramba kuti hamuko chete hamusi kuda kupleswa kwamusiri chete. Wakaita sei? Hanzi handisi kuti kwakashata. Aiwa, hanzi handina kuti kwakashata. Ndiri kungoti ndaramba kuti ndiri kuCape Town iko. Harasi muCape Town. Vari muri kuPretoria handiti? Yeah, I think vari kuPretoria. Saka vari kuti handisandisa kwandisati ndasvika ikoko. Zvafana kuti monditi ndiri kuGweru asi ndisiri kuGweru pamwe ndiri kuMasvingo. Asi. Alright. Marambi wacho ndase kuti iwe kune kwa. Handidi? Hausi kuyepo here. Kuyepo nditoriko. Zvese kuno nditoriko ndokwandiri. Yeah, good.
Yes. Richard British hatange yedu kukanda mabhomba. airport munokuzemi airport kune vanhu vari kuvaka guys kutovaka zvekutodero. Oh my god, by the way guys, airport kwakutoita kunge kuborodheo. imi munonzwa kuti ndaisaziva kuti nzvimbo ko imi wait nzvimbo inonzi Glendale. Guys, nzvimbo inonzi Glendale moiziva here? Glendale. Glendale kana usina kusvika pa 007 kana patungubvi apa usati wasvika Glendale. Ndepapa pa 007 papa. Uchitongopinda muGlendale saka unoziva kuri Jeko. Pane Glendale ndepapi? Nditsanangurire iri kuGlendale yacho. Glendale handi unenge uchienda unodarika mazowe wopinda muGlendale. Unoziva pese apa ndaitofunga kuti hamoti iripi. Ndaitofunga kuti Glendale iri kusaidi pana Borodale, Glendale ipapo. Ndo zvandaifunga ndakatoshaura kunzi kwanzi ko Glendale. Kuti iwe ndakasa kuverenga Glendale iri kuno kwese uko. Ndaisazviziva kenyu. I didn't know. Ndakatotanga kutozviziva musi uno kuti kune Glendale kwacho ikoko. Meaning kuti kunotori nevanhu vanomuka makuena achienda kubasa kubva kuGlendale. Itori local ya but kure zvako but unotobhadhara kunge local pape. Asi ma$2 here paGlendale. ma$2. Ndo pandakazoziva kuti kune inonzi Greendale. Hakuna inonzi Greenara. Greenara ndo iri mutonazi. Greenara icho iri kupi manje? muHarare mo. Greenara isiri kudhusina na White House. Ndo kune Greenara. Rega tiende apo. Yandiinde paGoogle paekera paGoogle. Nasi une data kwazvo. Uri kuita zvekuenda kuGoogle. Aiwa. Richard ka wangondibvunza ekera paya Richard gandinyarare. Aiwa mangwana zveshema inini handikwanisa kukupromisa kuti chichi but mangwana azoita sei Richard? Vaisiya. Uda proof here. Aiwa usandisira proof hanzi after White House. Chibotorei mamwe magirigiri. Pane mamwe magirigiri here. Kune Greendale. Greendale iripi? Greendale. Spelling ya Greendale yakaita sei Greendale. Kunana kampinta anama Greendale. Kuikaiswa kusati kwemutariro kuti ndokune Greendale here guys. Kune Greendale here. kupurane kwa Mutare Road. Ndiri kuona apa chikundipa apa chineti road iyi kai ndiyo yakatonzi Mutare Road. Masasa, Greendale, Highlands, Newlands, Chisipiti. Just before Masasa. Wow! Inga ndiri kudzidza something new pana Sefani. Handizini Harare guys. Apo unenge uchishama muromo ndobva Harare. Usingazivi nzvimbo dzakaita seidzodzo guys. I feel so ashamed. Greendale. Ndokwairi. Ndaitofunga kuti padivi neBorodheo ndo kunanaikira ikoko. Inonzi chienda nzitaura zita rayo. Helensview. Mune muHarare mune nzvimbo inonzi Helensview. Zvanditi dofu zvine Mwari. Helensview unoenda kudombo chava kudhuze neLevy. Ndo kune Helensview. Pamene
Family account unongofuta but Okay. Havasi road haisi kundibusira kuti unofamba sei kuenda kuhelensview but handidzokerei apa tiri pamutare road Eastleigh, South, Highlands, Greendale, Masasa, oh, meaning good days, Masasa, there's Masasa Park. Then Hatfield, Highfields, Highglen, Hatfield, Highfields. Inga name Epworth iri kudivi ikoko. Taisingazivi zvenyu. Fanyazo uchizwa Epworth iri kudivi kupi? Yandidzosera sure. Huh? Glenlone, Greystone Park, Greencroft. Magrigri yacho nawandisa. NaGlenlone because ndati inonzi chiyeye wataure after mazoe. Ndakuikangamwa. Glendale. Glendale. Oh, right. Yeah. Ndaiconfusa naGreendale. Ndichifunga kuti Greendale ndo yega inoexista. Ndibva ndazoona iyoyo inonzi Glendale. Ndibva ndashava kuti Glendale yabvepi. Because ndandiziva Greendale. Asi Greendale handaiziva kuti ndo kudivi kwairi uku. Greendale ndaifunga kuti unoona Borodale kokoko. Saka kudivi naBorodale kunombori nechiko. Zvondoti kunei kuti rana Borodale racho kuna chimwe chiriko malocation acho kunani kudivira na Borodale kune Helensville. Ndokune Helensville. Ndatoona apa Borodale, Vinona, Mount Pleasant. Pane chimwe chinzvimbo chiripo. Greystone Park. Saka kuna 5 Avenue ndo ku Avondale kwa zvakasiyana guys. Zvakasiyana nditi? Kuna 5 Avenue uku ne Avondale zvinhu zvakatosiyana guys. Kwakasiyana ka? Kwakasiyana ndika guys. Kutaura ndegere. Kwakasiyana. Uri kuona sei iwe? Ndikufunga something kuti I think mfunga mangu ndaifunga kuti kuna 5 Avenue ndo kune Avondale, but at the same time ndafunga kuti Avondale hazviiti kuti inge ikoko because ndakambokwira ndichinda kunotsvaga tiketi rendege hakusiko kuAvondale here ndiko Avondale anti ndoko Avondale anti unopfuura nekupari renyatwa nditi kana uchienda kuAvondale shopping center kune Strathaven izwele ikoko. Kune inonzi Milton Park kuside kweAvondale kune Milton Park guys. Mumusi ndichangobuda ka ndombotora mepu ndongotanga kunotenderera ndichitaza kuti kuno ndo kunonzi kuAvondale tiki, kuno ndo kunonzi Greendale tiki, kuno ndo kunonzi kuMasasa Park tiki. Nditori problem ndinotova dambudziko pakati panapa handiri panapa. No zuva aukukona namva kuzidoza budo ndoziva Greendale ndoziva sure kuta confined pane Belvedere Teachers College handipazivi kuti ndizoziva Belvedere ndakaziva last week. Can you imagine? Belvedere ndasikatoziva kuti iripi. Yay. Maubra. Zvuwazve zvokutoti dzimba dzemo dzemuBelvedere asana atsodziona. Ndinotova dambudziko hombe pandipo pano. Madokero kune unonzi madokero. Madokero ndikutoona pazika rakatirwa ziguru madokero estates. Kwakatirwa ziguru wena like zidhoti ziguru chairo kuratidza kuti yo kunenge ndofunga kuhombe. Madokero asi akura zvokudero kana madokero echo. Chimepu chacho chiri kundivhiringidza manje ndikachiklika kuti chihombe chinobva chadzikwa kuti madokero eri kusaidi kuti aisi unenge waenda nekuAshton Park
unongoenda nekumadokera. Wandinambodarika nekuirini. Kuna nateni wadhuka ndambodarika nakuirini. Walase uri kuplaya something. Avonlia ndikupi futi kumanje. Hey Walase. Uyu Walase dabaya asingazoita baya. Sure. Hata haasi kutaura. Ndamubvisa ini. Haasi kutaura. Nhasi tiri panguva yenzvimbo ka. Maundiplacement. Maundiplacement. Maybe dzimwe nzvimbo ndakadarika namo asi handizozivi kuti kunonzi kuchii. Moziva? Itei kuti heka. Iwo ndouri kutitaurira. Ya unogonongo wakaenda Brodhebrook inenge iri kure guys. Brodhebrook inenge iri kure. Bosi ndikutarisa chimepu ichi. Chondiradza saka rodhi yacho ine iri chii. Ine iri chii mutare rodhi. Iyi kukona uchitoenda uku kubrodhebrook hauchatotori mutare rodhi. Aizi kuti inonzi chii rodhi iyo iyi. Nekuti kotongovawo kwega. Uko musoro uko. Tokune bhuruku. But uyozondiradza futi kumusoro uko kwakaitwa dzimba kuti domboshava. Asi kuzasi kwacho kunoti bhuruku. Then Greystone Park. Zvakatevedzana zvinhu izvi. Zvandiri kuona pano. Nditi Brodhebrook tione. Bhuruku. Ashirotani. Oroda. Yakuisa. Tsvaga Bharabhadia. Bharabhadia ndio ipiyo. Bharabhadia. Ndatitaneta nemepu. Kurubi ndakakuona izvozvi. Kurubi kuzonyatsa kuona nekuseri ndakaona izvo manje pa lockdown I think soon after. Ku KG6 ndakakuona futi soon after. Unenge Mandara. Kumandara. Brodhebrook ndaenda yatiwo direction yemap kuti ndisvike muBrodhebrook. Mandara ndichindoiri kudhuze nekuchikurubi. Ndokuchikurubi kwacho ikoko. Ndokune Mandara. Ndokuchikurubi kwacho wati ukasada kuenda nekusapoti uko unopinda nemumandara ubva watodaiso kuchikurubi. I need to learn CPT. Kuya kokuti kunochekwa dzimba makomo dzichivakwa imo uchiinda nezhira iya inoenda kwabhora kunzi kuchiistirako. Pane dzimba dzakangovakwa dzakanaka. Highlands. That place is beautiful. Ngatitoinyora Highlands. Timbotoona hedu. Highlands. Zvekutoti iwe unenge uchiona vanhu vachiburuka mugomo, so iwe uri murodhi uye uchiona dzimba vanhu vachiburuka mumakomo. Madzimba akakura. Kune Highlands, Newlands. Kune side iroro direction iyoyo ka. Kune side ikoko ka rekuti kune embassy city New Zealand kuti chanchaziye. Ndakamboenda kusaidi ikoko bani chazoti kunonzi kwachi. Kondo kune Greendale futi. Chimepu chako ndikonfuse. No, I think it's wrong. East North Newlands, Highlands. Ndizvo ka zvandikuta. Greendale. Cleveland. Apa no wakudzoka kudai so. Wakudzoka Marari. I think I'm lost in Donwood Brook. Mabvuku. Kwakutodzoka sure uko. Mukuvisi Woodlands. Ndo peduka uchinda pamagaya apa nditi ndo mukuvisi kai.
ndipo pauri kureva ndipo handiti chishawasha hills iripi chishawasha hills chishawasha hills highlands iripi chishawasha hills mukuvisi woodlands iri papi haisi oh no ndindatonyeva mukuvisi ndichifunga rwizi guys mukuvisi woodlands I think unobuda mutare road uchipinda neapo so apo if I'm not mistaken pane mhuka yeah. ndizvo here guys Hi. Busy B, Richard, what's up? Yes, Shema. Uvareko. ndikutoseka usatoziva nzvimbo kwatiri kuita Iwe uri mutsvaka kuti paunonosvika kunana ruhoko unenge andazviseka ana ruwa ana dhamafouza anani unenge wakuziya manje nechikuti chimwe chiriko kuzimu repark ndokuziva kudhamafouza ndokuziva nezimu repark ndokuziva ndakuenda kune mafriends angu saka ndakakuenda ndokuziva hanzi Bluffview handikuzive Bluffview okay haukuzivi here kana kuti hauzivi kuti iri kusaidi kupi unoona kuti ngochiziva but usingazivi ndo Bluffview handikuzivi zvekutodero handitokuzivi kuchiishera inonzi Greencroft Bluffview kupi wala siwo unokuziva iripi Bluffview indoziva kukuenda manje direction ndozino kuti ndizoziva kuti unoenda ndokuti next kune kuchichi zvinondinetsa divi rekuti uchinda kumbare here divi rekuti uchinda kunzi kuti shawasha Bluffview haubve pamebore mebore obva wati Bluffview uchienda Ashton Park unochienda uchi shero unenge uchienda ini kwaashton park handikuzive saka mukutaura nerong person inini handitozivi zvinhu zvaafanira kudomboshava domboshava ndakakuona musuno wandakatenderedzwa nanoshi kuti ndikuona domboshava chibva kubhindura kaenda nekudivirewo nekubva kubhindura kuti ndione domboshava kuseri kudai then from there pane imwe nzvimbo inopfuura nayo kunzi kuchii inini domboshava ndokuziva vangu but chakada ndizive domboshava ndaenda kubhindura notora passport otaura kubhindura zvaita kubhindura kuri easy zvisingaiti hakuna maproblems bhindura handinatso zangu nezvayo ini bhindura I feel like bhindura maybe ndokune my soulmates guys. I'm not even joking with you because bhindura kunonyatsova like those people they're like come here I don't know bro, tell us. So I'm always in Bindura, guys. So that you want to talk about next week, end up now Bindura. Next enda nebhindura dog never that.
hanzi vakaenda nekwa yes takatarika nako kumakumbe emise ndakayedzwa uyu ndakaradzwa naNoshi, but there is a location after Domboshava. That location kune kusati kwakaita like sekwedu kugotogoto kototengeswa zvinhu zvetori pakotamai pakazara panozara makombi panonzi pachii iwewe Jefferson Davhi, iwe uda kuti ananditsvagire, iwewe ndipe fiwo nditenderere Harare. Gwizirwa kwakira uenda kwamagaya ndo zvananda kuti ndokuvisa kudance guys. Can you imagine? Iwe Shero, wambozviona here kuti link rako riri kunetsa zvisingaiti? Riri kugonetsa sei? Iwe urimo? Ndauya after some hours ndichitambura. Wambopinda songo usiri kutaura unoziva? Ndachitaura, ndaitotaura, ndatozwa kutotaura kuti ndambvisa, asi kutaura ini ndiri busy kutaura kuseri. Iwe watonditi kwayanza, wangototi hanzi wabadza TV nditoti haiwa vakomana veFIFA varitaura iwo kunonzi kuHeathcliff yo. Ndatozviona nzi kunoenda ikoko kuHeathcliff. Ndaisa kuziva, ndanga kuziva musi iwoyo kuHeathcliff. Tikatochenu kuHeathcliff, vasingatozivi kuti ndo kune Heathcliff guys. I don't even know kuti nguva dzangu dzechingwa dzinzvimbo ko Greencroft iri upi? Ndizivi iripi? Handizivi. Ndautedzera ndiri kuti auzere. But after Heathcliff pane panotangira mazidzimba nemazichirawo apa. Ndakanzi hanzi ndokuBroadway. Is it true? Imi zvemadheudheu naRichard anoziva nzvimbo futi kwayo. Ini ndokuziva Harare, indozvibvira kuBhitirisi zvangu ini. Usekwenyu kuBhitirisi here iwe wala siwe? Haiwa ndisiri ndataura zveBhitirisi. Richard ndowati kuBhitirisi. Kwete kumusha kulocation kwangu ndinobva kuBhitirisi. Kumusha kwaendeko? KwaGutu. Papi? Waona umwe wako weshema. Hei Richi nawanda waya uchimbondinanaira uchindiwanzira. Ndikakufunga soka ndokufunga statement wakati Shiro ndita zvokutamba iwe tenga foni ndofana kuseka. Unofana kutenga foni. Hanza munoti foni yangu inoita sei munhu. Ndakazvifunga musi wachoni this other day pandakaona mapicture inotorwa nefoni yangu ndikati asi but Richard wairevesa mapicture chasara nemasamba chamwari kuti ase muchunjuzuru unozere muchunjuzuru wekiwe auzive unonzi muchunjuzuru ndeokuti zvoni tinenge tonge nemasamba iyo but isina masamba haiwisisiki kana kuti inenge tonge nemukaka but isina. Ukatadza kuenderana nelevel rako kama blessings anozobounce ikene. No wonder ndimakadzinga the floor panapa now ndatomusuwa. Ari kupigwa the floor? Handizivi. Aiwa the floor vanofana kubuka. The floor hatina problem navo ka. The floor ko links nhasi ari kupi ndanditaura naye mai manja. Lincoln. Really? Lincoln, where are you my friend? Lincoln arimbosvita chamba anozoya abatwa. Pute Lincoln apute iwe. Ngauya direct. Unomurambira pute chamba anonwa. Munhu arambirwa. Busy bee nhasi mauya nempichikasi ka munosiya makawanda. Nai ndakamboyo pano ndakavanda. The floor ndiyayo yakavanda. Iwe ivepiko iwe the floor ashinyurwa. The floor akazonyururwa kaiwe. Chipoko kai. The floor ndikuzi.
iwe wala sonkosipo the flow akabuda akati you guys munonjairei ndinotouya panapa iwe the flow shamwari akauya akakonzesa pano iwe the flow akagasa dhishu pano wanzwere people seated in the water ininika ndakutainizva the flow ndogonotoparidza vhesi talking about the flow the flow Shero aya ndiwo anonzi manyepo 4 vhesi 5. vana bcb ava ungazovaziva vana bcb vanga vangoti foni yangu yafriza angodai manjenjenje angotati andienda iwe the flow akakonzeresa pano iwe zvokutoti taura tinzwe uze ya amasawi vauya amasawi ndo anoyese manje Yes, Shero. What's the problem? Amasawi chii chanetsa Waswera sei? Ndangupinda kuti nditi waswera sei Shero? Busy B waswera sei hanzvadzi? ndaswera hangu muri sei amasawi wanasaone malive the Richard. ndadakuda kuti kuti vheseri the flow Masawi muri sei? Bobo, mukoma Wallace zviri sei? chief kuri sei sei? Tanzwa nekunyeberwa naShero uyu. Shero chitombodhilai naye. Shero ari kunyepa. Regai tione kuti ari kunyepa papi. handinombonyeba ndonyeba kuti chii handineni kumbonyeba ii ndingoti achokwadi kuti the flow akakonzeresa lingona bhauya guys where is the flow ukaona masawi vachikwenya musoro soka zvakatioma links volume yako iri low mabhudhi volume boom satya ndokona ngoita loud it Wallace chief madi waita zvako wauya wena iwe handinotori nenyaya yako kai haizve links nde ikatimbopedza kumhoresana orit vamhorese zvako busy b ndeipi mushe zviri sei chimbomira Wallace madi hapana apa nhasi uri lolo chii taura tinzwi mako yamakawanisa mapicture muri kufunga tikodiwa vanhu wanisa mapicture kana uri kuona network yangu haisinyatsoita bhoa mary tichinasi amasawi shandirai Wallace aburitse picture zvamakaita paya paya mune power guys wauya Wallace ndo zvatinoda kaizvo zvabva zvangoita zvega the flow guys the flow hapo Shero indatouriyen tokumbira wakafevha shamwari unogona kungoswapa mapictures here uchisebedzera mapictures uda kuti aswedere kuvi nendione ndinozvigonere zvimbokunetsa tingaswere takamirira zvathe flow ngatifambei nendima aiwa saka mina ndikuedhei 1-1 munoenda kuseri musadonhe meindi kuremove 1-1 apa muda kudii apa mene ndigadzire vanhu panapa right iyo ndiwapa kana usalingoni right ndoisani next amasawa anofananda uko kure ndise bcb ndikazobvisa padhuze nalingona utauriserewo right amasawi
aiwa hazvisiri zvatiri kutaura mani. Iwe ende wakapusa iwe. Still baba sawo mazoekera sei mendi kubvisei ipapo gandibvise Ini ndise kwekupedzisira uku. apa muri kumbonyatsoitii chaizvo chaizvo apa Arikuita match fixing. ndichiisa ndove ndadai vanda kupushai yes like this handichichinje layout zvaita izvo ndove ndadai so right Marowa bhutsuka Masawi mafara. Kwamasawa handina zvatiri kuona kakuri yambva yachinjawa ini handisina chandichiri kuona. Kazomva watondidropa. imi ndichikunzwai muripo mudhara Kwandikuda ndabva ndafriza kainini. aiwa muri kutokuonai mutori bho. Alright, kana as long as muri kundiona Wallace uri nechepapi tiri kugadzira posta redu uri nechepapi. ndaiswa kumusoro kasizati nyadzei Kumusoro kupi? Kune tsina chero here? Alright. Ko Richard ari papi? pamusoro Richard ari kuteera nini? Pamusoro pe. Alright, aiwa akana rakangodaro ranaka. Saka zviri sei Wallace? Booking muita sei? Lingon aripo padhuze newe. Ari padhuze nani? Neni futi. Aiwa Lingon ari pasi haka handiti ka. Aiwa harina basa aiwa izvo zvawaita izvo zvakatonaka izvozvo. Apa inyaya dzei dzanzi tiri kugadzira Wallace haunamboona imwe nhingina ndakataura kuti unenge wakaneta futi Wallace iwewe. Parikuitwa match fixing mudhara. Saka iwe ndiwatora busy bee. Kwani ndakanza ndilume. Majejenje ndo akazondipedza. Vabva vaenda. The floor ndabva ndamusuwa guys. Tomusuwa kuti iwe the floor uri kudhadhaurwa pano. Haasi kuzvimirira nhasi. Pamina nema-echoes. Pamina nema-echoes. Ndiani ane sound kusara ichiteera. Ndeyako. Yangu. Handi ndione. Aiwa usazvibuditsi iwe. Unozodzoka uri pasiripo. Hai, Masawi ane nharo, ona paadzoka. Achingopinda pakona ipapo. Hapana basa, nyaya iripo chete ndeyekuti tiri kugadzira nhingiri post. Pandiri nini hapana basa. Right. Awa layout yanyatsoita mushe Wallace. King. Wozopiwa nhamba dzangu naShera, hatisi kuda munhu akanyanya kupusa, nhasi vanhu vese havapo. Kwapusa ita Okay. Aiwa kani iyi ndedzivarume idzi. Alright. Ndiri kusarira papi blas. Iwo unosungura kuti changamu bichana so changamu. Handitoona usaregerere mukana wauya usauregerere. Dzimwe nguri ndikamboenda mumatimeline uku ndodzoka moyo wamira man. Saka ita changamu. Shero ruseke. Yes, ngwarati. Ndebhuze. Zibhokuri sei? Takwazi. Parisepo. Paripo. Oh. Ngwarati madi.
bro madhiri wakati halo kinda arisema level kungotatarika tiripo padhuze nashairo ipopa andizika ramai muri papo ndo pane mari ipopa rashera ndopane ameno kuti kana ndiri padhuze naye ndini ameno kana ndiri padhuze naye ndini baba ashairo here amen zvokasangoita kudaro tiri padhuze neni wani kora tiri padhuze neni richard ari padhuze nab links ari padhuze nab hai ndiri kure ari padhuze newe ndiwalasi ndiri kuzasi kwako uda kuzvibvisa here ndiri kuzasi kwako ari padhuze newe ndiwalasi ndiri kuzasi imi pati pedoka padhuze nepadhuze paita seya panenge pane connection amene pa hai pandiri apa pandiri panogumanisana mashoulders kapa inonzi kamduze Correct. here kamduze shero ma asi ningirina akauya the floor ini ndanga ndisipo indangoti gatigadzirei chi ngirimi redu chete posta redu ini the floor akawaenda handisipo saka ini ndinoda kukanda mudhishi kana vachinge vasingaoneka paposition ndioregedza zvedu walasi haiwa iwe uri wangu iwewe unondibata ingochangamuka chete bhichana chete hazvinyanyotora nguva yakareba aiwa mati imi muri kuti kana the floor akauya mamusipo chii the floor arita nezvei ndiye anoda kunyanya kutyichidzira akagara pauri ipapapo ndiye anoda kunyanya kutyichidzira akagara pauri ipapo ko the floor aiwa ko manjenjenje ari kupi hai ndikuda manjenjenje auye pano saka wabvunza mubvunzo wakanaka ngavaite zvana manjenjenje tomunga vari kutobikirana chicken so ukaona vanhu vasingabatike vari vairi kudai panapa ndichivharwa metsi paye tsoro ndona sekuti manjenjenje akagadzira stream yard yake the floor vari two walatsi ndiwe pane munhu ari kuseri but shiu da kuona face yako first pangoita white saka da kutanga ndaona kuti shiu ndiani zviye zvataitaura zviya pane vamwe vakapinda vasina kuonekwa face zvataitaura zviya statement zvakora ndinakidza links umbopota wachiwanda uda kudii shiu ngaatanga ambonaiza face yake ari kuseri then totanga ipapo vamwe vaye vane tufoto twakawanda vanongopinzwa zvinoka apo panzvimbo pagarwa nawalasi manje chiregai tione umbimbi ndoga hwavo walasi hatichatomubvisa ipapo apa handisi kubva ndiyaiswa pasaidi nhasi pakaiswa walasi pagara apo ndo pangu zvapo the floor akauya munoona totanga uchinjwa zvo zvanzi ko ndiri kuita seiko hameno pandabaya guys mirai uzongoona the floor ati opaside haiwa akangodaro bedzi ndodzima wifi anouya akakurova bhutsika yekuti nobva vanodonhera comment section vamasavavatona guys the floor akangoya akada kuuya pandiri panapa indotega manjenjenje handipeite fani pangoya miya mukoma wangu links abva anyarara lingi yari kutaura one lingi bcb aita sei zvake ndisiye handini munyaya dzini kona ishero shii wacho haana zouya wani
utorimo mukati in there pakati. Because busy B uchasvika ubvudza the floor zuro ndizuro richard uyu anga akutaura zvisizvo ndakati inini the floor ane 90 years kasekuru kane 90 years zvoda kuudza the floor ndakazvitaura ndozvawakataura iwe saka moti ndingatya munhu ane 19 Shero kulu Shero Richard Gagara ikoko. kunovesa nemapurisa ekubotswa machinda emambo ekubotswa vanenge vari skulu I don't see pizza mudhara Mia asade kundidena iwewe kufloor hapo guys nhasi dai ndakatorerwa iwewe ana utozova vanhu ndakatorerwa iwewe waizi ndosaka the floor aigara pari parima paside pavo manzwa here ndati inini ndini the spokesperson waThe Floor muchamuona musi wemani zoflo anooneka masauzviyanzi vamwe vanoti tiri maspokesperson vamwe tiri machichi indiri baba Shero guys batisisei mashoko evakuru guys yes ndizvobva muri sei vakuru ndevapi manje toenda kusabatika amasau Yesu rujeko nanhasi achikushanda 11 aramba Right. Shero pesi yangu jeko yatimbokuona ndiru yakapamauona naye urungobudikira shamwari tikuone kana vafuaeo nitadzane sinomboiona akawanda sawande shamari mboti dhati mbokuona waiziya tokona kuda kuita rearrangement futi ka zvekuti vanhu vauye vakawandisa mute iwewe yekerewo vanhu vese ndavamute rujeko ndidego my The Floor zviri sei The Floor zviri sei guys mira ndinodzika pasi ndinatso igare pasi ndodona ndokuwadzungu guys maearphones angu there's something wrong pane zvataurwa ari kupa zvinhu zvisina kutaurwa pa guys ende tamyuka kunzi tinyatsonzwa guys Nana, can I have a cup of water, please? Mvura ndikuzarirwa. Guys. ndingangoshondikanganisira mvura yangu kapana ndichikokuramba ndichikokudza yi guys BCB abva adisappear BCB unopai The Floor as well but ndiri senior amboenda notsvaga The Floor ari kuuya right akuna konfirma ndikumboenda unonwira mvura ndatsva ndohwasendino ini ndazonzwa dzungu ndatoga ndinwa mvura The Floor ari pademand kwewe Shero wanga utibatire muromo kuti munyatsonzwa like mam chidisturba kuti ndiudze munhu kuti The Floor zekuti like vanhu mam tondikanganisira like ndada kuti muzvinzwe kuti anditi my The Floor sounds nice too my The Floor how are you Jeko imboisa pikicha kandogona kuda kuchinjwa position kuchachikwa nemboenda kujara kwaizwa musomuso yainzi chakanaka ndechekutaura wega sheroka kuchachikwa nemboenda kujara ndosonga yaimbura mie mani imagination yangu imagine
ndinenge ndichigara pandizivi dzimba dzekuengland dzakaita sei, but am imagining kuti ine imba iyo pane kafenzi kadiki diki, varungu vachibuda netumakapu twavo indotaura saka my name is Mrs. kuona ukagara pasofa riya reblack riya leather sofa recliner riya purisa pazhe vanhu vandiona ko Masawi waenda upi? Masawi ngauya anzwe zviri pano. kune snow, kunenge kune snow. Chiti, hey, how you? Don't change your accent. How are you? My name is Mr. Polo. You makusena anybody? I'm not sure that's actually. Mr. Polo. Akanditi good morning Sharon, I want you to answer. Ndinoanzira chikanzasiwe ndakazvishandira panopeva ne3 macandidates ndikavabhutsura ndakabhutsura manjenjenje uyu wakabika chike ndikabhutsura kera BCP apa ukaswera ukashaya zvekuita wobva unogara pacheya yake inotenderera uchitambisa madroni. Ndinotenderera apa nezvikwata zvekuita kamera ndikada kuflya madroni mbemo ndichitora zvinhu zviri mupoto ndichiflya droni ndini nonondibvunza iro drone nenoise yarinoita riya ungari mupemberedze mumba rikusvika buda. You don't understand this thing of the drones. Richita noise zimo. The floor will be okay with everything. It is sure. In the floor, you know about you, Shema, but not good things about you. Saka, man. It will be. Wala wala sakutorwadziwa mhozi right. Shero iwewe the floor anokuda zvisingaita. Is a good person. The floor is okay actually. Ndise pazasi pana rujeko apo then angamirira the floor nhasi ndiana Richard Stedez website wakanda chibrigedia wakati ngamirire no wala suda wandibvisa padhuze naBusy B kuti zviite se ayo no links ari pakati iwe links wamuona here rujeko paside apo wamuona apo ndakateera usatya sha inini panditori patori correct wise Chema Jeko ngati picture kana ladonaka akafisire picture ukuda kuona rujeko aiwa toda 100% equal wala soda ndikuwa here aiwa ini ndikabviswa panapa iwe unongoenda naBusy B makadaro usaidu inini ndoiswa kuseri kwaBusy B iwagara ipapo the floor aiwa mira ndirakuudza about the floor imuita problem yekuti hamusi kunzwisisa the floor. The floor is a good person. I think the floor and Sharon they are good together. I don't want to lie. They are good together. Ina azuramba ipapo nditorera rujeko website anondiudza the floor kuti unoza ndesingada kudisturba vanhu unoona, but to be honest that Sharon isa rujeko side kwangu ku right hand wanga uda kusubstituta idzo 2 seconds idzodzidzi iweke chamushi shamari wanzwa here zvataurwa ini madrone ndomawana kupi wataura pekutanga wala kuona tautaura kuti
wataura iwewe kuti Diplo akakuudza the bad things about me. Ndo zvandabata zvimwe zvakutaura zvika wauda kungogadzirisa muromo wako asi wanga watotaura egera Diplo. Saka iwo walasi ukurwadziwa nekushaya drone here. Ndiri kuti handina drone, handina cheya inotenderera. Manjenjenje ndeipi? Manjenjenje echo. Walasi. Ndati ukurwadziwa nekushaya drone here iwo. Ayo, hausi kuti drone ndiri kutorida. Aiwa, drone iri right riri kuna the floor ikoko. It's okay. Chero anoita zvemavideos nechichi vanoda madrone. It's fine. I understand them. Asi combination kacho hanzi zviuya zviwanana asi apa zvakawanana munozviona sei guys? Manjenjenje yes. Zviuya ndezvipi? Traveling variko. Traveling variko, kumadrone variko, kumakamera variko. Oh my God. Shero isa links pana manjenjenje apa. Move rujeko. Manjenjenje. Takuchinja order. Takuchinja order mumba. Nemi mumba makuchinja order manjenjenje. Muchinje isa pana rujeko apa. Adzokoiswa ku left but it's okay. Unongobata neruoko rweruboshwe mofambidzana. It's okay now. Mudzimai anobatwa neruoko rwerudyi, abatwa neruboshwe. Confess. Pakatorwa namasawi kunzi the floor anoiswa paside pake ka. Wakumbisa busy bee pandiri sei. Ndiri kutoona zvatoitwa nhasi tariarrangewa. Munoziva zvotamba imi. Isomwe tiri slow hationi zvine zvititi. Manjenjenje ngaadzoke ndimuudze kuti hapachina. Ndaimbomusapota ndichiti the floor ndewa manjenjenje but handichakwanisi. Rujeko uripo here apo? Handiripo walasi. Yes manjenje. Munhu uya ko munhu anenge ari ega uya anonzi chi? Lese mukadzi asina murume anonzi chi? Manjenjenje uri shirikadzi. Kondafirwa nani zviya? The floor anaofa ke but awana kunoda kushandiswa madrone. The floor agara ari waShema. The floor agara ari waShema. Iwo unonzwa zvakataurwa navamasawi here kuti Shema ingoreva wake. Remember Dera akashoshoma zwi akaimba vedu mwana wokwamanzvera. Mwana wakaimba 6 hours achiimba. Manjenjenje, don't appreciate. Manjenjenje, I sing for you. Wainyepa izvo sound ndo yaibuda ineni asi mumwoyo waisara kozita. Kana zvakunzoko zvaizonzi manjenjenje asi kamwoyo kachiti Sharon Manjera, Sharon Chipomanjera, Sharon Chipomanjera. Uchingoda kuimbirwa manjenjenje vaitozivana vanga vatoudzana kuti ndo zvichaimbwa. Aitaimbira the floor funga hako Lincoln pese paya paiti my Lincoln kutanga achavhuna mubhedha kana cheya chayanga akagarira kuThailand uko. Aitaimbira the floor. Ndichaita nhasi. Ndiraoneni Lincoln chachokwadi. Lincoln iwe taura zvaunoziva. Ndakaimbirwa but ndaisingazivi kuti zvichazongoperera mudenga so. The floor akaimbirwa hazvina kuperera mudenga kana kupena zvizviki zvezvatu. Shema wakaimba 6 hours. And that was the longest live we've ever done. Maybe ndaimbira ngwarati. Hakana. Ngwarati adina hake. Ngwarati wadina hake. Ngwarati zvako iwe. Uda ungopomererwa mhosva dzisi dzako.
ukanza wangoitirwa naSharon urambe ukaona achiuya achiti ngwarati urambe akadzikamiswa namiya pasaidha kozi mwoyo wake unenge uchingoti the floor achingopembera ngwarati usatombohwa taakumuziva munhu wedu 6 hours of singing. ini ndakanzi orange crush nhasi ndindaposherwa useri uku kuitwa kurashwa kuitwa bubblegum rapera shuga. Guys, muri kumbozoti ngwarati ane munhu wake kuseri uku mucharovesa munhu. ari munhu wake kubi saka arutsvagei pana miya tasamai sainzi aitaurwa namasau aye muri kuona chigumwe chiri pamurowamasawu ndati zvoni ngwarati ane munhu wake kuseri uku anga achitombotaura ndichimunzwa muchamurovesa. Ngwarati hanzi mumba mako mune munhu muchamurovesa bvudzi riri kurembera pasofa. Ano ngwarati itakurowa hauda kumaistera musodzi mafuta ndazvinzwa pane akachitombotati dzefulotiti ndakonzwa kumba kwenyu kune munhu mumba mangwarati musoro wako makazara the floor indau paradza floor paita shape ra the floor ndianani tuma gadgets iri kuita echo ndimanjenjenje handina tuma gadgets manjenjenje aita stress ya the floor tera marwedzi karipo but kari kure kana manjenjenje akamutwa maimbotasa rujeko tioni taurai still is there ko hazvingoiti here kuti munhu apota achibata miromo yevanhu vake ega bhozi maakutibatira kudi still ndiita 1-1 saka ndiani ndiwe Lincoln Lincoln now ndiwe rega ndione Lincoln saka mutori basi kana mandipomera mhosva vana walasi njenjenje Lincoln ndiwe uri kukozesa kuti maeko handimeno nei imboisa ma-earphones ka handinaisa ma-earphone chimboisa handina ma-earphone bana tsvaka Lincoln puwana busy bill hanzi natash panda vanhu vanga vachitaurisa pana ngwara taurai katinzwe mavingwa nemuridzi nani natash panda tioneka munhu ari pasadi pako pane munhu kunyepa ngwarati bcb ataura tazvinzwa chamwari aonekwa tione bcb anobhaisa anga aitovhunukira misi yakadaro ndirowanambovhunukira so muda kuramba munhu wenyu wamamuna here mumba Shemas we makumba aserere anga akazvimba bhozi wautaura sizvepapo kwindadi ndindadirereni utedzera bcb atovhiringika zvaanovhiringa bcb wamunzwa kupi munhuwo hanzi bcb anovhunukira amuona kupi hanzapfuura umashuro bcb munhu achatizoyanga kuchitozopinda bhizi manje nemudzimai wake because ainga kuti makanzi makaonekwa paindaneti munhu achibuda sure inemandi aiwa ngwarati ane munhu wake wakamupenyera panapo itv ari kutasa but ane munhu wake waakapenyerana naye pano vanototaurirana zvavo kuseri vaudze ngwarati guys sendichifanira kutaura nyaya dzevanhu asi ndiwe munhu wacho handisirini
Saka iwe ndiwe chisikana chisinganyari, ndiwe post girl here maya. Iwewe Mia, nyaya dzaunotiudza ndedzako, dzedu tinotaura tega. Aiwa, handisuri zvako. Wala saenda kupiko naye. Abva aramwa. Aenda narujeko. Wala sana akatamia. Aenda kutamia rujeko kusaidia. Wala sana kutamia rujeko kusero. Ngadzoke warazi akuraswe bhabhu nekufirwa ngadzoke. Iye akadhiva kubvaisa, anodhiva kuita mapromises ekunyepa rega achisiyiwawo pachena. Ndiani? Iye Wallace. Wallace akapromisa jira. Akapromisa jira. Haziri here. Akapromisa hembe musuya. Inzwa shero akaovatekwa nedrone ka. Akaovatekwa nedrone. Akaovatekwa drone power. Oh. Atoda wana akati guys ina handinangu drone. Ndinori wane. But akaine hembe. Isusu kumba kwedu na the floor tine tichituma drone kunosvika ndiro. Aish. Zvakaoma. Inini siyana nevese vasina basa ava, munhu ngatienderere mberi netechnology because life yatakurarama ezvinezvi yakuda technology. So iwewe itoenda kuna the floor, Lincoln usarwadziwe, iwewe zvako ndezvemanyuwari. Siya vanhu vane technology vakaitezvo. Ini ndemunhu anotaura kunga ane rayoti muhomwe izvi handizwana nazvo. Vanhu nokutaza vamakaita kana bvunza kuti munokanda zvibhurigedhiya richadzi apa munhu achanenge akanyarara achiobserva. Wati? Chimbotaura wanyanya kunyarara. Rujeko taura wanyanya kunyarara iwewe. Vadzoka. Rujeko angasuwa kuti walasadona Rebecca mama. Wala songochinyewa pano. Ndotaura sei busy B ari kunditsunya pakona ipapa. Ari kuti ndikada kutaura utonditsunya. Wala songochinyewa shamwari. Handera sei? Aiwa nani? Iwe Rujeko atidi munhu ane makuwa. Rujeko ka. Hanzi chiya kosha taura tinzi. Wala mutswinye. Ndiwari paside naye. Aiwa, ndoti natsonzwa kuti kwanzi chii unorongerwa zvinhu zvisingaiti. Wala siwasara ukanyewa pano chasara chine mudzimu wacho. It's true. Rujeko toda munhu ane hana. Isapesera kuchinyatsotaura. Ndimai nekino vatanga nenyaya. Ndimai the floor here vatanga nenyaya yacho. Mukufisika bunda souru. Wakutadhipa namai the floor iwe. Haka. Wala uda kutemba kuti the floor vachembera. Eva, don't get a seat. Links vabvisa face saka meno ndonga saka vabvisa. Guys, kana da utega munhu. Unomtega. Hanzi. Wati chishero. You can't take. Unonyora kuti 8. Unonyora kuti zvachanakidza nazi. Ukatega tega zvachanakidza. Unotegani tudze kutegereza. But ndakaona something up. Ukaenda pakanzi chats apa haichatoiti haudzoki. Unongoda kutotangidza. Unofana kuita ndakapaenda nezuro ndikatadza kudzoka haudzoki. Unodzoka unenge wabaya bhatani risiro chete. inokuendesa kwasiya so. Ari pamusoro. Ndakatozoteerwa haudzoke. Kukona yekuraiti so.
kuti ubude muchati udzoke apa. Bottom top right. Top right, yeah. Saka rujeko ngoda kuti Yes, Shira. Made the floor ka sadaro. Aiwa amanaka inzwai voice the flow vamunhu mukuru hanzi unokunyatsa kuti 90 ndandakarasika something years nashero. Lincoln ndiwo yari kudai iwewe Lincoln. Lincoln inini naima ndiricho ari kutaura ndizirini ini ndakanyarara kuti zi links akatombondiudza nyaya iyoyo ndishero akataura izvozvo enyu kuti hawa uchangisungisa handi shero ndiye akataura ega era man. Shero akataura ega akati munhu ane 90 something years on apa miya mute kwani the mutant Maya anozvimute egere maybe azvimuta amenezaro ndanyarara hangu guys. Akataura guys. voice iri kuda pana rujeko harina uchipa dari yaitonzi my the flow wala sapenyero anoflow ndijamurira saka iwo walasi watotapirirwa narujeko obvious zvokakaritsana navanhu vema-90 years ndingazvikwanisa yacho inenge yawanda mukuru saka muhuri ipapo munobatekashona kataurwa pane kadimikirwa kataurwa nawallace hanzi nzwai kavoisi karujeko dai ari yemai the flow kuti akwanise kuzova mai pasaidi pakapo mazvinzwa guys kana no hakunina nchajeko dai ari yemai the flow kuti anyatsowana iye anogoselektira the flow voice sei pamwe anoda remasesesera bcb hamuna umubata. Wallace ari kureva kuti iye achitonzi Wallace the flow because iye anenge anoflowawo rujeko anoflowa handiwo watapirirwa narujeko chimbokanda shoko tinzoti unomiramira sei Links unokufurira unyeri. chirege kutaura munzwi ndichiudza rujeko tanyara. Okay. Ona rujeko ka inini handirambe ndandakarasika zvosoroiswa pasaidi pana my the flow ndandisiri kutozivawo kurasika kunoita vanhu ndichitongokumbira kuti iwe utondiregererawo ona nditori munhu anenge atori right matongoti maproblems atosangana nawo mulife ndekuti tinomhanyira zvinhu zvatisingazivi so I made a mistake ndikafamba ndikada kufambidzana namai the flow of which I was sorrow. I just like you, the way you presented yourself and your voice. I think I like you so much. Ndiri kutonga ndine chimuti. Wona iwo Wallace ni wantizisa manje apa. Pano zveshuwa Richard ukasati changamuka unobva usina pay unobva une butsuwani. ndatozviona ka Wallace mana beta ndoendaboza atodzipawo futi ungaita speech yakadero sei unaenda vandaiswa kupedzisira munhu ari kuita proposal munhu anga ane project proposal yake abva arashigwako presentation warashwa wamboedza kutamba nemashoko timira tinzwe response iye links iye mungwarire links iye ndomuziva rujeko mashoko anzwa yapindura shamwari wakandwa shoko saka ndiri kunomvura sha ndaumbogadzirisa voice riite the reflowesera rujeko aiwa iwe uda kugadzirisira aniwe Wallace ndikutomudawo
Wallace ngagare mukona imomo. Busy bee imbomira ka. What you Guys, Rujeko ngatipindure kuti anotine mashoko makukutu ataurwa application yangu iri pending approval. Rujeko unongotiti pacha muchidimura kazvemangwana. Aiyo. Harimboda time yekufunga. Iwe linksi. Inopindwa mangwana. Kuti kumanyira kupi nelinks. No. Guys. Let her take her time. No, it's inini ndikubvumirana nazo. Let her take her time. It's fine. Tomorrow should be continued. Iwe Wallace, take your time. Don't let to overtake Iwe Wallace. Simbiro take your time. Don't let to overtake. Vakomana munombonzwa here kakunakidza kanoita kumirira chinhu so hamusati mambokanzwe ndikada ikako. Saka iwewe Rujeko chichikoti ndichambonofunga. Linksi. Mangwana achadzoka akudzimai links pano. Anodzoka akudzimai links pano. Wazvinzwa Wallace. Sauri ndite sei ndopresera ngatiudze response su committee tiri pano nhasi tine masesa nemamodareta nemaodhita zvese pano ngaibve yangonzi bvunya yai right papa Rujeko abatwa muromo futi shero sadaro azvimuta aiwa ndishero the might the flow. Yeah. Pakaipa. Pangonzi bauda kuya reply might the flow vabva baya. Tongera chitororo. Ini pependa mbonzi ndoblokeka mazvinzwa ka. Ndoblokeka. Asikamutega munhu unoblokeka mazvinzwa ka. Ngona roko 1 rimwe ruri kupi? Ini nangu kandasharamba ndakuenda unangwarati guys. It's okay. It's fine. Wanga wagara wapenyerwa busy bee angapenyerwa nangwarati ndosaka angakuona zvinhu zviri behind the scenes. Musiyaende nditoita dzimwe plani papapa nditopererwa kana kuna Rujeko kwacho ndogona kutokwana. Uda kutobvutirwa. Richo wauda uchikora bhasikoro Kondesa bhasikoro gaya. Might the flow. Imbomute Richi. Matsiriso here. Yeah. Might the flow. Imbomute Richard because no. All right. Exactly. Right. Rujeko tamirira iwewe asikana ita zvinhu zvinofamba. Tamirira iwe Rujeko. Vamasawi vapindira kozi yachaganetsa. Mudhara masawika pakaipa panapa mudhara. Ndaona maelda vakadzoka. Ndatodzoka ndaona kuti mambenge muchifamba zvakanaka chaizvo. Saka ndaona kuti munenge makunoti rasikei. Wallace wazonyatsogadzira nyaya yako wega ndo zvinoita murume manje izvozvo. Handiti usamanikidzire kwausingadiwe zvawaita wagona. Asi manje don't let people push you kuti hanzi imbopiwa answer ipapo answer dzenyu muri 2 mutagadzirisana naRujeko. Vanhu vada kukungwarisira kuda kukukanganisa saka wagona vada kuzoe vachipaza. Aiwa mimi mama sawe amuzi right aigona kungokandwa sanzwi papapa tikamira zvikabva zvabhadhara. Mambenge mungida kumurasisa muchimuendesa kuna mai Green kuna mai the flow uku kwaasiri kudiwa saka agona nyaya yake chimusiya yangopedza game rake wega. Apa tikuitira kuti akazokandwa sanzwi togona kumira ndotori neproblem. Right, ndotori neproblem. Pane patakuda kuti
vakomana muri kuramba muchirasa-rasawo nhingirini Richard vakomana akomana haikona kudaro muri kuramba muchimurasa ari kuchidya chidya Richard apa Richard wacho akunditeera manje kwai hanzi ndakuenda kuna Rijeko ikoko akuda kuenda ndokusakwana kwacho manje ikoko chiregedzai isusu maelders timutsvagire isusu vekumupa mutsvagirei mwana uyu Richard chienda kuna B chiramba saka ndanda kuita imwe choice B angachiboda B angade confusion B needs counseling bosi B ndabvira naye kudhara waona aiwa B kubva munhu akangomira kuti upedze kutaura statement isusu tikada tangoti anoti katobva ati B asati ataura regai B ataure isusu notokatiwa nguva nditaure naRijeko mirai kachiregedzai tigadzirisei ati Rijeko ndianapa chiregai tiigadzirise isusu maelders Rijeko naWallace zvachata thank you sir Dina Richard saka ndichatobvumirwa kutaura naRijeko hana Rijeko hazvichaiti iwe ungatoenda namajenjenje kana uchida wespare wapuwa B wotorawo majenjenje B naRichard kwai majenjenje maane time ka musina kubva pamakasiwa na the floor mawana the floor akatorwa nevana haiwa kamai the floor maakuita seiko futi yachitaure the floor asipo pano imimi budi basin makadzvamura imimi pamasikati machena iye the floor akabvuma kudzvamurwa makadzvamura munhu kubva kuna manjenjenje nabhizibhiya kudzvamura kuti dzvamu masikati machena munhu ngangoinda munhu kwakuti horaiti bho kwakungouya pandisi ndizvozvo kako ndolaki racho saka taakuda kugadzirira Lincoln pane vamwe vanotaurisa saka vakahwandisa ofesi dzavo ungapikisane nemaelder anai zvako naimiya saka ndiri kugadzira musha Lincoln iwe wochienda kuna miya uko iye hauko andikunde handidi hangu Mesi zvangu wangu ari panonzi energy hai wakataura vari mubhokisi hatikutaura amasawe miya akawanda simba kumuromo sechinjisi saka koivo vamasawi vambori naniwo futi vava vada kungwarirwa hauzigona kuti nhasi taenda kumasofa naamasawi tiri kumasofa nhasi zvese zvavanotaura guysvesezvinotaurwa namasawika vanenge vachizvipanga kumasofa uko vouya vozoswotipira kuno ndosaka vachimbodona vanenge vanogadza nikirini Rijeko imbotaura kavanhu vakunzwesha vanenge vachinoconsultawo vamwe mamunzwa here Rijeko Wallace zvako zvaita kwete zvana mai the floor hatingazvigone zvekuswera tichikanika manhingi mavoice ndo vanhu vanozoti wauya kumba kwake ko wazoenda kwaWallace Rijeko anenge achirara akadai akasekerera manje isusu ndakatokupira rako iroro iwe siyana navo mhaniwe ini rako ritori bhoko kwandiri urodzwa nei unoziva bhizibhika iro voice iro kaya harimboode kana kuti kwai hanzi nderekukanika kana kudi rinongoflowa rakadaro harina problem maidheflow makanditamisira nguva yangu kutaura chokwadi I think you need to compensate me
Recounting. makwikwi chaiyo chaiyo. Saka links watitoita sekwa. Iwe shamisa iroro usatye ini ndindinewe. Ini musandyire Eldan chaita sekuru vepamusha ndinde ndichiona kuti vana vari kuroorwa zvakanaka here ndichitora mombe. Alright, ndazvinzwa. Makandibvisirei pana Lincoln, you guys. Wakazvibvisa wega uchida zvemadroni. Uyu Lincoln haana droni ko. Haana chainotenderera futi. Haana chainotenderera, haana drone. Ruoko haana leather sofa. Rwakatoenda kuna Rujeko. Apa makutonifamba ka. Haana neighbor murungu wekuti unozomwa naye tea. Kuno kutongo links anga chikubvunza kuti uda rooibos here zvekovizwa kumaraini kwangu. Anayo Lincoln shamwari, Lincoln utori potential candidate. Lincoln une Jacobs here. Pamusha ndendiona kuti ngombe dzawo dzakakwana. Lincoln une Jacobs here yekuzopa shero. Vanhu vese voperera kwauri. Siya vanhu vapeya. Iwo wakatomboda. Lincoln anotadza kupeya neinini. Ko Lincoln anotadza kupeya seinini. What unopeya na Wallace, unopeya na the floor, unopeya na Lincoln, unopeya na Admire, unopeya ndikavatanga kuverenga pano gendinyarara. Magnum, ice cream uya unonzani? Mia, pana kuku, aminoti kuku wakaendepi? Pana kuku akauya zvese zvana Wallace zvinokandirwa uko kana kuku akauya Miremon wauchatodi iye watozvibatsira because kuku akatopinda izvozvi zvimubhokisi ka mese munodonhedzwa imi mugoblokewa. Admire box mese tinokudhilita ndosara na Admire. Vanzwe Admire vai. Ini hangu chakanaka ndendiripo kunesa mafeelings warowa neheartbreak ndendiriti. Nonzi munyaradzi. Busy B. Busy B. Ininika. Ini ndakuenda but yo usare boa ndisara uri papo. Siyana na ndakutoenda boss but ndiri kukusira iyi links mangwana ndendichiona kuti zvakamira siyana. Good night sweetheart. Sleep well. Yebo. Urare boa wangu. Rujeko wazvona wazvinzwa zvinoitwa kana munhu akuenda. Correct, good. Musare boa na Rujeko but yeah. Airi bozoro rai mukuru. Satauri mabaza mangwana oyo. Noda kuti miss you. Richard. Zvakadaro pamberi pa the flow junior. Richard, mangwana tichapusha shero kuti atidzose futi panapo saka tinoonana mangwana. Haiwa correct mukuru. Aina hora. Vachipamwe. Richard anondisipaka kana. Richly ngadisisa uyu papa yasara box. But ndasara wane 3 minutes kuti ndiende live yangu. Shatanga. Vanhu vakangwana vavo beziwe vauchadi. 2 hours. Vanhu vakangoti iwo wakanhonga wako waright isusa chafanira unhonga manje. Saka watondamba anga kuti ndakuenda live. Lincoln agara hasi wako. Lincoln anoziva the flow. 90 years old. But ndoda tombongwavha baby. Maybe ndogona kungobuda nenyika. Ko wako kubhoswa nawo yakazodi. The flow in 98 teenage. Who said that? Jimmy Jimmy. Busy B. Guys,
ini hangu nemubvunzo anokuti muchazodzimirira nyaya dzacho kana dzakufambirwa here? Good mubvunzo iwo. Haindodzimirira guys kana zvanetsa ndotongobereka. Anodzwa ndemumwe ndewashero futi. Upi futi? Ari kuita shero. Ari kuedza vanhu vake chete pano. I'm sure energy ariko backstage. Uya anotambirwa. Unotambirwa kai energy mazana achabatike zvekudaro indawa. Koke izingambotaura kati munzi. Amai the floor avajaidzi. Vanoimbira vese. My everything. Moyo uri kuti the floor. Apa mukupa bata moyo unongochiti the floor. Pari kunzi Lincoln moyo unongochiti the floor. Kurasisa team. The floor asana mwanira so. Mire. Ndikunyatsoona here kana. Indawa. Zvinzoreva zvadai zvashata. Kwatokutumira message. Asi data rapera. Rujekwadona. Apererwa nedata. I think aiwa rujekwadona kuti anopindura. Adona kuti anopindura wala seri. Kokana daendera munhu useri unoita sei? Ina handizivi. Ndechida kutoenda koma. Anenge angodona. Hesi chinyasa chinyemba. Asiri kuteka namadhamu. Ndiri kunzwa pari kuitwa makuhwa akandangopinda but handisi kuziva kuti ndeyei makuhwa acho manje. Mbotaurai ndimbopinda munyaya. Aiwa, tichiita makuhwa tinotaura zvinongosekesa nyaya dzegeneral chaidzi. Nyaya chaidzo chepaimpe. Busy B waone. Zvakuzvikuitwa chaizvo pano. Rikandudza zvikuitwa pano vanhu vari kuchuza pick and choose ukaramba kutambira mubox riri next uchingofamba uchidaro kusvika waita sei wawana. Hamuna kuona paside pachinyemba pane munhu here. Munoisa chinyemba mubani. Wawana pako. Yes. Apa chinyemba nemunhu chamwari. Chinyemba. Welcome back sweetheart. Kuzonekana vanhu vevanhu. Nasingayiwe here naisi. Nyemba nazo munhu. Ndandagwadziwa ndikatoenda usina kuuya kuprivate. Havana kundinyeya here vanhu baba. Havana tati busy vangwari busy kutsvaka kuti cheko saka kana usina kupuwa contact manje uchadii zvikanzi mabapererwa nedata. Aiwa indakubatwa muromo. Jeko aenda unopindura wala sikuseri. Mute. Mirai. Watiko nyasha chinyemba. Ngakumute imese. Yes, ndangona kuti iwo pavarume vese varapa papashaya kana hwana kwanza kukutora iwe. Imi munogoda kunditora kuti wetatu here. Wetatu nani wekutanga ndiani wechitu ndiani? Uyo, padivi penyu pane munhu ari kutoonekwa tiri pano kaimi. Lincoln asina umauto. Mupana wangu. Nema. Mukutoda kutopeiwa baiginya. Tuone mfano wako pamwangu notowana pano. Dakavata uyu. Anamaya munofosta. Abamuka. Simpana. Wati Lincoln? Munorwira nepasingade kurwirwa inda. Takatobatwa nehope ichi. Unoramba wakatibata muromo sei nai weshero. Koshoma wakadzoka ari ndiko kubinga kana ndoko. Imi muri kuzvi-unmute because nyasha hauya achikampena. Varume inini ndikuona pachati. Inda zvamute ndabvunza kuti why tanzi ndamute asi Lincoln anga asina umute. Lincoln andikati. Observer protocol.
apa ari paside ndoda kuvunza kana chati kana pakanzi chata pane tumameseji manje unoenda sei uchizodzoka haipapo ndo patiokonana nechati yako kutaura kuti unoenda pamusoro kuraipa yakaexariko kwandina kuenda kuvhicho falls ndichadzokera kubhinga hakuna kaesi kandikuona musoro kuraiti last weekend andikuenda pamachata pawalasi ukataura kana wakuda kudzoka uko handi pane pakanzi private chat kuita pane macomments pakati unobaya kax karipo ipapo parori neprivate chat comments nekax ndokuti udzoke usina kudonha ukaita bheki waenda pamvura yacheka makumbo patop right unewakuda link unenge wakudzoka futi nelink I think ndiri jeko auya kuseri saka ndoda kuti ndione isati yaexpire hapana rujeko apo ndamaona mameseji iwayo majejemadeko Lutando akati I'm still looking for my headphone busy b akati okay Lutando saka don't worry rujeko anamboenda kuseri amanake saka ndodii manje ende iwe kiraka ukazonyora apo kamunhu wese ari munomubhokisi anoziona zvawanyora unoziva ko munoona nasi kuhwa ndakaenda ndasiyana nemai the flow munongoti kumba tose muzongotirasira bhini pamabvisa ndise chinyemba padhuze neni chinyemba wati chivo shamwari izvozvo ndozvakanzwa nemabhutsu dai munhu aizvimba nemabhutsu epanapa hayi dai mhene kuti dai waita sei manje dai waumaga chai ukadonha maya miya anenge achipusha apa shoma wakafanana nadhizi mukadzi muri matwins oro muri mukoma nemumwe iwe ita kuti nhasi ndofunga ndakada kuita saikoko asi mazuva ese no ise no I refuse busy b ndingirozga malaika hanzi matwins nani hanzi wakada kuzvimikisano makafanana hatina saka kandakafanana nachero ndakanaka ndakafana uyu kubva niyo vanhu vachandimhorosa nemugoti ndendisingachatotaona muraini notaurire navo nditozoti vakandona kuti vandona sei kwamiuta rujeko ndiani asika iwo sati nyaudze nenyaya yarujeko iwe abatwa muromo ndishema azvimiuta komiya indepi guys amia ari kuya ndamisira link guys ndiani mumwe adonha pane mumwe adonha vanhu zvotopera nai koma njenjenje aenda upiko nai ana kudonha futi amwe ari kuti achidzoka but nyasha chinyemba zvako uripiwe hai gata ririku nyasha ndiri pasa apo kusei innocent madii mudari kuri bhoha kwandiri kuri bhoha zvekuti kurai oyeni zvamira sei ino manjenjenje wadzoka munyanga adzoke ndanga ndadonha sva ndikuyanika data titomborizofungapo ndandichanika hembe saka ndapresa zvisizvo sore hako ndafara wadzoka wena miya shuwa here true story smaira toni guys muchiri kuziya kasonga yakaika taimba kuchikoro like kumasports uchiti kana wakuda kuita makuhwa unoti ndochibhondora vanenge vachida kunzwa mobva madaira muchibhondora saka inini ndiye ndichiimba kana muda kuti ndibvondore manje ndochibhondora kuda kubvondora ani first
uda kubvundura best atingangobvuma maybe uda atingangodaireka unodaira ukapfurwa saka ukatsva vhondora maybe ino bhondora nhai rujeko wanga uchimboite wanga uchimbo tamba FIFA nyasha ari kutaura anenge afreeza nyasha uchanzwiki nyanya nyashi atarekerambomutidza mufano wenyu rujeko hanzi unoziva kuti zvinhu zvandazoona ka kune vamwe vanhu vari serious nelife unoziva kuti munhu anogona kubva na8 achitamba FIFA kutosvika this time ndindogara mukisheni manje nini rega vamwe vada kuenda kumadroni hazvibude zvinhu zvechirungu zvazvinongodiwa vedu titsvagirewo maya enda kuvateyogaku apo uningoda kuvata unovata sei vachitamba FIFA ukwanisa kudzinga kuti vedu endai ndodhingura panze maya ari kuuya but FIFA iri addictive munhu anotova neaddiction zvekuti inini chinhu chiya ndakachikoniwa ndakadziswa ka1 handitombozvihwisisi kuti zvoita sei utaura izvozvo chine indikabata magames andingangotambi ipapo Need for Speed izvi zvana FIFA izvi yakandirapa but ukaona chakabatwa unotanga kutyira joystick kuti wakumana nemadhuru arinoita iri zvinomira zvakanaka ipapo kune inonzi GTA unoiziva ndinayo 5 yakaipa ndogona kuitamba zuva rese ndiani nyasha adzoka achitebho zvokuti auya manje ende manje Shoma Ada nzvimbo yake. Ada nzvimbo yake. Ada nzvimbo yake. Apa kwaina nyasha ndauya futi handichadzokeri ndobva atodzokera izvi. Idzorere padhuze pakwa. Vanhu vepanoga indoti no. Pane nyaya yazongoperera mudenga yatisina kunyatsonzwa yangwara tina busy yaperera kupi? Aiwa ngwara tina busy be vanzi zviri right one. Vangu vasina kuzowirirana. Yangoroverwa mudenga bhora racho hatina vanogona kuitangidza futi tiripo totana muchuchu izuva iona. Ngwara hatina kunzwa muchikanda shoko timbokanda ishoko tapedza na busy bee tapedza na useri aiwa but hatudare sei saka isusu kana mozobhutsurwa imimi toziva sei kuti makambenge mabvumiwa haufauziziva kanjani busy bee kona iri jeko nyaya iripo apa kusaisefesi inyaya yei Shema, uripo here queen inobva waskita inobva waridza matai apa nhasi hatirare ndikasawana simbi hatirare ko nhai rujeko ndakubvunza mubvunzo haunondipindura. Whoa, people, wait a second. There is something I forgot to tell you. So there's this other person akabhandi inbox rakangotaura kuti inini ndiri mukadzi akaita so nditoda murume chonitsvagira murume. So guys, let me put a disclaimer kana chazvinhu chichijoka. It's not like kuti vanhu vautodanana ndatozvifunga izvizvi. So like kuti vanhu vane vanhu vavarapa guys, majokes.
Start too serious. Kunze kwangu handina munhu. Vanhu vasatorwe sei? He's lying. Kuda kuti vanhu vasatorwe sei? Anoona kuti wakuita serious. Torane munotorana mega kuma inbox kwenyu uko kwete inini ndiri pakati zvokuzonzi wakazotoresa wekera torana mega ini ndichitorawo ndega. Handi teta sangana panapa here nana. Ausotombona vanhu vachitaura takawanana kwakati. Itongotaura takawanana kuShema TV. But motozopedzerana musazoti inbox rakamuchiti ndilinge naningi yo udeni wobva wabhurekwa hati yako wotanga wazonditi dai sere nasina ndingiri nane munhu yeye naLincoln no Lincoln anondipapaidza Lincoln anorova kana Lincoln atombochengeta. Iwe ma-heartbreaks mangana waitiwa panapa tichingozvinyarara uchingochinja ana the flow ana tinombozvitaura. Urikona chokwadi chakadaka Shero mashoko aya paabva pane marwadzo papo. Mini kuti yo the flow pane zvatokuudza. Mashoko aya abva panzvimbo ine marwadzo. Kwai teenage 90 what nyasha vadzoka. Nyasha havazotonzwisisa. Akushara guys kuti ndindati teenager 90 years. Ndiwe hatisi kumbotya ndiwe adaro totomuudza kana akauya pano. Wallace tomuimbira wanzi ndochibvondora tichite bvondo atotiudzira song yekuzoimba mangwana kana Monday whenever the flow comes totoimba ndochibvondora bvondo hatinonoke kudayira ipapo. Ininika nditofunga kuti ndinofanira kuita dinner date na the flow. That's what I'm thinking now. Like seriously speaking, I should have one. And me too. Rujeko, uzondisendera kuti unopfeka ring size. Alright. Tokusendera usatye. Nangwarati. Anoita nadze flow. Aiwa the flow ndiwe mabarika ka. Sheranenge akagara ku left uyu ku right ye the flow pakati. Toziva Shero kuti kwa the floor kungotera mari chete. Otherwise mari ikapera tongoona kuti wadzoka wakutendera. Andowatira zvetu ndege twe makamera. Necheya inotenderera. Drone ndo mari. Chikopo chekamera. Unoita zvekutamba nezvine masini kai magadgets. Yeah. Kalitu helicopter. You guys were so happy. How can you do this to me? Mungawanzira the flow kuti in 90-year-old grandmother are teenager. Why would someone say something like that? But ipapa ndizva kuti busy binya yakainga iyi kuti apa inozosvika paudaro but I think maybe in a way the flow igeto youth rine 90 years. Guys, the flow is that beard is so nice, guys. The floor dagger. Share. School nigga. I don't share over there so has a battle again. ndofunga dzeflo panouya muboxika ane ari kuseruko kunoonekwa nashoro ndofunga anenge achimbozviita nditi zvokuti pamwe izvi zvaariko kusiyirwa haana kuedhiwa but ari saka shero saa pese paunenge uchinzwa voice rathe flo achiti mira ndikuudze shero chimbomira imimi chete ngotamuziva anobva ati mira kane ndikudze mwe unenge uchibva wapera abva ati shero
Lincoln wasirira anoti mira kane Shero. Ungayanze zvandotaura here Shero? Ungati ndize zvandinotaura. Manjenje anoziya each and every word aimbozviitwawo. Kana uri kutongorotawo zvakuwanda. Akazviona live akabika nechicken. Iwewe manjenjenje utori wesi. How can you cook for my men? Inda ndazvibikirira vana vangu. I had cooked for my family. Ine ndakadzidziswa kumusha kwedu kuti munhu akasvika muenzi unongo-ofa chikafu. Iwo kumusha kwenyu kwakazopinda mulife yangu. Amena ako zvino kana usingagoni kubika zvezvongonzi manjenjenje waigona kubika ade ari manjenjenje wakakanga kahuku katsvukira zvinode ari amena ako uchitwa nemupedza time here papa iwe the floor uchaona Shero odzoka uparapara futi mubox anenge uparapara. The floor havaiti izvozvo. Smart anobika pamake munogara muri spotless jo ndo zvichaita kuti asagare izvozvo. Ende dzakafita kuda white zvino white inongodzinga sisi Shero not ways about it. Akangopenda hembe yake white anigoni kubika kwacho walas Shero nhamboudzo kunzi handichakudi uyu the floor unongomuka watenga magumbeze ewhite apenda madziro ake white aisa kapeti yake yewhite watenga masofa ewhite aita zvese white Shero unongorongedza bhegi rake oinda. Tinozoona Shero naakuzvisa kuna busy big kuseri uko kutaura kuti ko main actor zvamuri maisimboenda pafirst kona zvino maakunyasinda kunyasi wandigaira gesi kunditira white ai kodo manyenje unokuta fodya chete iweka kundiita sezvine walas zvauri unotaura izvozvo hazvisiri zvauri kufunga manje hazvisiri zvachii hazvisiri zvautaura izvozvo manje zvekuti chii zvenewe usikuudza zvikutaurwa naPCB ilanguage yekushurugwi kunyasika ndorizaya ndinoshandiswa kuzvishava nechichito zvavanoita vanokuzvishava kunyasi anyway asi zvinonyadzisira poitarisa zvakaita busy anonzi nguva rati wadzoka kuona sunobva kushurugwi nyasha kabati kufriza handibve shurugwi problem anoita ndeyekuti ini ndikangogara nevanhu 2 minutes ririmi rwangu riri soft rinokasika kuakira. Alright ndozvatinoita kwedu ndozvinoitwa kuzvishava neizvozvo unobva uchishava so I haven't heard that word for so long saka ndatonakirwa napawaritaura ndatorirangarira kuti ndozvataita. Unobva uchishava neni? No handibva ushava but ndokuziya hangu nembokuenda udada kutaura ndaimbowa neblazi yangu ine mine yechrome koko kwete chrome yechrome walasina uyu ndokumutai nyasha ngaambotaurawo wanzwa nekufriza uri kuda kuti chii nhai nyashi nyashaudo network yangu iri kunetsa zvashoma ndichandisa wifi bata ndodoti iri kuita sei yei wangoda kuti chii saka manje bebhi unotora sei uchifriza like that ari kuya achibhamba parida kukwidza we are freezing pane vamwe vanobhesa nebhesi rekuti even network yavo haitombodoni mageto youth ane 90 years
mateenage Guys, ma-98 anongotaura 90 years. Anongotaura the floor is 90 years mugeto ndiri kukubvisa. Koko ati the floor ndiani? vafana vechidiki vane zvinhu zvavo. Vane madroni, vane makamera. Basa ramadziro ewaiti. Havakwere. Apa anobika. Shero otofanirwa kutosunga dzisimba mai mwana. Manjenjenje hausi wakuvhundutsira. Ati akachiisa pajekerere ipapapa. Wati Wallace? Ndati hausi wakubva wanyanyotyisa Shero here. Iva unomboona plate yake katuke sachiisa plate yake yechikafu apa. Rega angoneto 2 days dzake ko ndiani? Taura hako. Abva adona. Right, handimuona. Ari kudzoka mai mufana pakona yaadmin ipapo. Kwanzi nzaita zvekutamba nefamily yangu. Take it by force. Musatambe nefamily yangu. Pane nyaya yaperera mudenga yatisina kunyatsonzwa. Yipi kwaiwe? Yamudara ndo mapepa futi. Pana sisa vari kukona uku. Opposite diet. Munhu anodiridza kasineni. Yes. Madam Fenefes. Madam Kwewe links wakazodini wako kuBotswana we. Ainzani ko. Angaro aidiona Botswana ngationa energy. Inanzandawana musi wandowana panapa ndokudzai live inomira ndenchita zvandoda ini. Kwangu chiririra ini. Akunzokupisa zvenyu. Muri sei hanzi? Wanje kuri kupi? Ndiri kuJozi. Manaka. Marara mudi makaita sei. Ndiri kuna links akanyepera lunch. Tichauya tichikutora rudzi. Ndaonyepera ndikati chii. Abva atosekawo kutoona kuti urikuda kudhumanisa uina Wallace wakupa side wakuda kutaura zvemumwe. Papana ndakateya zingaitika. Ndakateerera zvokuti kana even iye links wacho chaiye anotonyatsoziona kuti uchaita zvataurwa nawo. Wallace wangomunzwa. Mashao hesi. Rucheko. Mashao mutambudzi. Rucheko. Kuti ndaonyepera kuti chii. Nai wekuBotswana uya ndiani anonzi ane zita rake musikana Katleko. Akomana. Haudi kana 5 minutes kana 5 seconds dzekufunga. Indaitibata kuti ameno kwaichi. Oyo ataugwa kare kare. Ndoziva vese usatye ndovaziva vese. But ndova energy. Chakamutambidza energy akatapirirwa akapererwa panapa. Ko Mia ndo energy. Mia anenge achingoshungurudza energy. Usaka kuti Mia ari kuzvifosera pana energy. Aiwa ari kuabuse mwana Mia. Ariko kusera bhanzi ndadonha ndiri kusera ari kuzvinzwa. Ashero ari kuuya anouya achiedha. Ari kupishero mumudzo live haisati yapera iri kungongenga panapa. Shero achi wifi yete 1 yaramba. Shero amene kwaenda. Kana kuti afonerwa na the flow. Taura hako uno haurevi nhema ipapo. Aenda zvake taita mvenge. Apa uchienda pano yazoenda roma Eldamaya vanomira kasemweya tsvina. Taita mvenge. Hasati aenda. Iyo iri kunge kana ingori red apo inenge ichingenga. Koma njenjenje. BZB wadi song. Mushe wachinja zita sei handichakuziya kai. Ndakuvhundusira.
Manje hatibvundutsirwe kane mapepa likona tichi seshiri. Ndakusuwa. Ndachiona kuti ndautovhundisiriki ndakuvhundisira waiza. Kuenda ndisina kuzviona kana kuti kana vona vane godo vari kutivharira kuti ndikupindure. Iye Wallace anovhaira nebhesi akangovhura muromo kudai anobva avharira kazvese kuti ndikupindura haumbonzikwa handimbonzikwa. Hanzi eda miya usati waenda. Kutongodona chaiko. Network yangu yakajealous. Shero siyani netwani mfesi wangu saka zvimwe zvekushandisa. Finish. Ndiana kutaura. Yakanzi mapepa. Siyani chi? Enda netiri nani? Saka ipi? Indisingashandisi net one yawataura yacho. Ndotsvaka ipi? Noshandisa chii? Iwo watanga wanditi net one, it means ukuzondoshandisa net one. Saka ndichindiudza kwanza Wallace kwanza Wallace noshandisa net one. Wallace ndiye daro pawasipa. Zvezia. Wallace wakuramba. Unoshandisa net one. Anoshandisa net one. Let's change my topic. My brands have nayo. Amakuda utanga kuta analyze panapa. Anyway, Lisa. Hola. Kwava amana. Zviri safe here zvikuitika panapa. Uyu busy bine masongs ake. Izvi akuda kutiudzai, moda kutiudzaipi? Hanzi ndotora nyoka mhenyu ndonyatsokukandira ndidokurambira. All right. Ndakuenda live panapa because 2 hours police aenda uko. Ufuna kutaura sei iwe? Ndisangaita chidzoka. Iwe Shira unotaura kuti kana sweetheart wako akamuta iwe ukamuta munoi muchitaura kuseri. Oh, I didn't know. Potai muchizviita. Zvoita. Mina tore ndiyana apinda apa ndisienda eda. Ndiende live iyoyi Lisa ndochienda live. Kandichienda live. Saka rijeko ofa. Guys, wait. Imi munosara murimo ndaenda live. Guys, thank you for watching. Keep supporting Shema. Bye. Good night. We love you too.